mfesi anotora bracelet re6 billion obva aripfekedza Njuzu obva abvunza baby kuti nai baby ukadzokera kumvura will everything be okay, because the last time akatora bullet achitorera bullet mfesi moyo wake unongorwadza ari kunzwa kuti body yake iri weak. Njuzu inombofeka smile but mfesi anozvinyatsozviona kuti baby riri kufeka smile, baby rari desperate need yekudzokera kumvura because rari ane nguva yakareba risiri mumvura waize. Mfesi abva abvunza baby kuti baby kana wakuenda usandiwaipewo memory yangu, I would really love to remember. Zvikanzi why? Zvikanzi it's better to remember you ndichikuda ndine pain yekuti wakaenda than kuti ndisakuremember. Promise me you won't wipe off my memory. Njuzu mbva yati kuna gang I'm scared kuti ndogona kuti skiri dandani kuchiraundi ndinobva ndati demet noregedza kuti ase noregedza kudzoka, but iwo unozosara uneka shit demet ke longing ke love yemumwe munhu asiri kuti ase asiri kudzoka waiziva. But mfesi in the end mbazopa choice kunjuzu kuti rite zvari tase zvari kuda, but Njuzu yakaremerwa wangu nemafeelings, yakaremerwa yaida mfesi yasada kuti mfesi arwadziwe bhayabha yamukisa yakati mwa demet yabva yamuerasa memory yabva yapinda mudeni vaona mwana wese bva yamumhoresa erasa memory asvika kune kamwana kaike ucrash yakuda kumuerasa futi memory bva yamuerasa Njuzu yakubaya kuti hama yanchibaya mwana yabva akowa kuenderei wakutoenda. Zvikanzi do you still remember me? Zvikanzi ndokuremember wagara ndokuremember. Zvikanzi how? Zvikanzi ndakaona mune dzimwe hope dzangu ndichiudzwa nesister yangu kuti uri Njuzu iwewe ndichiratidzwa kuhope uchinzi uri Njuzu. Zvikanzi how? Zvikanzi vangu futi injuzu but handisati ndamboita se ndamboona ndakazoratidzwa kuhope. Njuzu yakabva yarealiza kuti mwana wanga ari mwana wenjuzu akaitwa nenjuzu nemunhu pano pasi. Njuzu yakabva yadzokera zvayo kumvura uko. Mfesi mangwana achimuka achiona akapera pink arealiza pane zvinhu zvandakanganwa zvandasingafani kukanganwa but zvakangomunetsa. Even pakudya patable waiziva aigara nando aigara achibvunza mfesi kuti ko sitiri unorisirei, but mfesi aitadza kudaira iwe mfesi uyo akanga achirangarira kuti zvava zvatovharana.